Yeah, baby. She say. Ah, boso. Yo. Mama roga. Hey. Ah, nana garsa singa kuona shimo. Ini zvoni bosho kundidedza mba kwako zvozvishi. Aiwa. Nandishida. Aiwa, be free. Ndo ndemako musi. Unozoita vasikana vakawanda vanhu unosvika ukarohwa panapa chichakadai. Be free. Ngatingoonane kwataionaneko. Aiwa, hai, ukana ndichitokushedza ini kuti uya padeni. Be safe. Yo utozimuziva kuti chibaba chale. It's okay. It's okay. Saka taibutaura waitaura ngebusiness wetinoda sei? Ndoda kutanga business bosi. Zvongoramba wakasitaka izvo. Yo ndoda munhu anonyatsoziva kuti ndikatanga izvi handidonhi kana kuti ndezvipi zvaunoona kuti izvi zviri nani unokwanisa kuzviita. Baby, zvinoenderana nemari yako kuti unowana mari yakaita sei because mabusiness akasiyana siyana ene mabusiness akawandisa anoita munhu. Saka zvinoenderana nemari yako kuti unokwanisa mari ipi ndo unotanga kuita zvekutengesa hembe, mablankets, izvo zviwinda, matracksuits, zvine zvakangosiyana siyana. Saka ini zvandaifunga kuti 7,000 ino iri right inorizimika inoita kuti ndi saka unotanga rini? Anytime. Paunenge wangondipa mari it's fine. Handakana problem. Ndizvo ndokudira izvozvo. Unokasika kuacta kani. Ndizvo ndokudira aiwa. Andokisi. Inzango nguwa iyi. Baba rai. Chikada. Matodzoka basa. Ndikuti kuti chikada ndo chichi. Nasi sima kadiko. Sima kadiko. Aiwa tipo. Baby ndeni. Urutoti baby mumba mangu. Akakudzera kuti nemkadzi nevana. Akakudzera. Asi ndimukadzi wacho. Mukadzi wangu. Saka iwewe uchindibvunza kuti mukadzi wacho iwe mba muno mwasora kuti mumba ino mune mukadzi. Andizvizireni kuti ana mukadzi ndakatokudzwa. Baba ndo zvaunofara uchiita. Ini ndinoshanda ndichibhadhara renti ndichitenga chikafu baba rai uchiudza mahuri ako muno. Sorry. Ndakazvinzwa kuti unoudza vanhu iwe. Ndinasi titoona kuita mistake maireni. Oh, mistake yakuudza akadzimba muno. Sorry. Baba rai manje ndasuda kurwara yawo. Mira,